Okay, zvakanaka. Ndakuwa nguva yakawanda. Ndaiti wako. Sandati wako. Ndoda kuti muzive zvokuti from time to time vanabishop vanotuma tsamba kumaparish. Tinzi fata nhingi akasvika paparish pako tiudze is not allowed to celebrate mass in this country. Zvinoitika kuna vanhu vanouya asina tenderera bishop wake. Unongota siligo bishop anamutenda siligo uya kunokuda unewamai anoziva vamupibrokera uya zvikangozikamwa tototumirwa tsamba. Please watch out for that priest. Ningi is not allowed to celebrate mass anywhere in this country. So zvakanaka. Now I was asked to talk about communication in the Christian family. Communication in the Christian family. This is what we have been doing. We've been communicating, sharing ideas, explaining issues so that we can move together as a family. But why are we here? Why are we here now? Takapfekera uniforms, takapfeka idzi. Tinokudzirei ana zvake. Tinoenderei kuchechi. Tinonamatire. Why? That's my question. We are here because we want to become saints. Tinaenda kuchechi because we want to become saints. Zvatinoita zvose nokuzvipira to want to become saints. Vasanediwa nani ndoava vari kudenga nditi. So each time uchienda kuchechi, when you come to sangano muyana, when you always ask yourself, chinangwa chedu ndechei? What is our ultimate goal, our ultimate aim? Kuenda kudenga. Zvimwe zvose izvi haticho chinangwa, handiti zvinongobatsiridza kuti tisvike pachinangwa chedu chokuti tiende kudenga, tive vasande tiende kudenga. Mukaona mukuonana panzanga, ask yourself, why are we here? What is our aim? Kuenda kudenga. Zvinotinesa kudenga here. Muchazviona zvisina basa zvichida padivi muchano zvakaro. So we are here to become saints. Kuti tiende kudenga, tifadze Mwari. So on our journey to heaven, pane zvatinorwisana nazvo. Pane watinorwisana naye. Ndiani watorwisana naye? Satani. Satani ndiye watorwisana naye. There is a spiritual army of devils zvatinogwisana nadzo zuva nezuva. And they come to us, zvakaina Yesu vanouya vakapfeka nguo dzewaini, nyambisi wai imhumbi. So always ngative aware that the devil is present, anouya kwatiri in different forms. Kuti atikonese kuramba chida nerwendo rwedu rwokuenda kudenga. We are fighting against an army of the devil. Kana tikada makumba munoverenga nehegeri 1 Kings chapter 18, muchiwa kuti muprofita Elijah akarwisana sei nearmy yasatani. Imino nhasi Satani uye haana kuzorora. Tinofunga uno Satani wakavata, haana kuvata. He is very active. He is very much alive. Every day anouya kwatiri nenzira nokutipa mweya kuti tikone kuenda mberi negwendo kwedu. Uye kuti anotipa madistractions. Topedza nguva yedu nezvinhu zveduku zvakakosha totokushayikwa nguva nazvo. Ndiwo mashandiro aSatani. Kana taita saizvozvo, mwendo wokuenda kudenga tatumira, hatisi kuenda kudenga. Always say, chandinoda chii? Zvandauya kuno kuchechi, ndauya kupolitics here. Zvandiri muchaplains, ndiri kuita zvepolitics. Ndiri kuita chandinoda kuenda kudenga. Zvimwe zvose izvi hama dzangu zvinongova zviperekedzo zvakakosha kuramba takananga chinangwa chokuenda kudenga.
Saka Satani anoda kutikonesa munhu wedu. Satani anoti nzira yaanoshandisa Satani ndeipi yokutikonesa kuti tirambe takaita with our focus on our journey to become saints. Satani anoisa division over small things. Always ask yourselves, kamakonana madzanga mbogarai pasi muti chatiri kukonana nacho chaicho chinombova chii? Chinangwa here chokuti inde kudenga? Kana kuti zvinhu zvemari, kana kuti ndakatoshayiwa sadza, ndakambozodai, chigaro changu hachina kuonekwa. Small thing. Satani anoisa division in any group kuitira kuti nzira yekuenda kudenga tikone kuendera mberi nayo. So always being aware kuti Satani kana aoisa kukonana pa division among us, when we talk, we don't hear each other anymore. Unayeuka Tower of Babel anditi kuti vakati hativakei rusvingo kunobata denga kuti tive noukuru isu tigo ndokubva vakanga Mwari kuti chinangwa chavo chacho kufadza Mwari ndokukangama. Mwari akabva avati regai vasanzwanana. So vakakona kuzwanana zvose zvakaputsika handiti. Zvino ndizvo zvinoda Satani izvozvo. Akaona gurupu renyere izvozvi vanambuyana muchironga zvakanaka zvidii, anotowana mumwe chimwe chikona chokupinda nacho kuti division, confusion, topedza nguva tichizingirira madzengerero tisati chatarira pane zvakakosha kuti tinombodei kwavarira kuenda kudenga. So how do we overcome the devil? How do we overcome Satan? Kune nzira dzatinoshandisa nokuti tiputse mabasa aSatani. Nzira yokutanga yakakosha yachose, the most important is prayer. Praying every day. Praying. When we pray, we are talking to God. And when we are praying, tiri kudzingira Satani kure nesu. No, sometimes what happens in my groups in the Catholic ndokuti nguva yekunamata ishoma nguva yedu zhinji nguva yekunamata ikashomani. Satani chinomukunda nokunamata. Tinoziva kuti ndiri kumushataiwa dzokuzaona inzanga yangu yana yekuti vanamai tinonyanya kudzana batangoma ndikutambire mangwana vichu batangoma zvakanaka batangoma ndikutambire zvakanaka tirikumbidza Mwari wedu asi wanzari munamato batangoma ndikutambire inenge iri kuperekedzera munamato wedu. Tinodzingira Satani kurekezwa. Imwe nzirazve yatinokurira Satani nayo ndeyokuumba ushamwari pakati pedu. Dzimwe nguva we work together, we live together, asi hatinei nouyoyo, hatinei iye haneiwo nesu. No, as Christians, we create friendship among us. Ushamwari kwete chete nouyo aunoziva kuti anongotaura zvakanaka zvako. Ushamwari nemunhu wese. Kune vamwe vanhu pakati pedu vanozivikanwa kuti havana zuva kana hwanda ravakambotaura bad word to anyone. Varimo muno vanongoti munhu wose anovarerukira kuvasvikira haremeri kuti ndotaurai navo arimo mukati muno asi handireru. So let's aim to be like those people. Kuva munhu ano mwoyo unogona kuvhurika kuvanhu vose, mwoyo unogona kugamuchira vanhu vose. Nenzira iyoyo tinokurira Satani. Tinoramba takananga pachinangwa chokuva vasani. Now, friendship and companionship will help us kuuraya Satani. Now, the most important weapon we have kuuraya Satani, communication, kutaurirana. Handiti? Ndicho chinhu chikuru ichocho chatinoputsa masimba aSatani nacho. Mumhuri, pasangano, pachechi, munzanga, communication, kutaurirana kunodzinga mabasa aSatani. Kana tisingatauririrani chingofungirana, unoona munhu akanyara
Throughout the meeting, she said nothing. So, communication, you're going to know Zarurana, Jimana, Unachiziva Zauri, Iachiziva Zauri, Bamumori, Chenda Beruska Pasanga, Utawina, communication. Monovenga, Hebrew chapter 1, verse 1 to 2. Angelica, from the very beginning, God has always been communicating with his people. He has always been talking to us in different forms, in different ways. He's also Selana as people called to be followers of Jesus, children of God. We imitate God by communicating as well. Communicating Zatiri, communicating ourselves. And there we create community, companionship. So how do we communicate? One, by talking. That's one simple way of communicating, talking. Communicating, talking with one another is also unomba family spirit, unomba umweshete wedu, unomba ushamari. Baba ndio shamari ya pamoja ndizo. Hakuna vile shamari inopfura hiyo baba. Ndio wako. Hakuna haki uliko. Mama, ndarambi baba. Ndarambi. Baba ndio shamari ya pamoja, ndio communicate, wamnotauriana naye. So I cannot teach you how to talk to your husband. I cannot teach you. Unotoziva kuti. Alright. Talking is one way of communicating, and then when it's just about communication, so listening is part of communication. You talk, somebody has to listen. And somebody talks to you, and you have to listen as well. So communication is talking, but also listening. Right? Communication is sharing. We share ugoerana. Upenyu, Satinazo, my experiences, ugoerana iko when sharing, we are communicating with one another. Don't go mind how better. Communication is kuregererana. And it's kana wakati ngavare 1999 wakangosungirira fundo racho chero tikati taure newe unochibodza ndoziya zvezvegoreri handiti ndozi saka that kills communication zvikuru sei nana baba handiti baba akaresa vambokoni wavo gore ra2021 gore ra2024 zvakutsakanga zvezviya always remember that there is no one who has a monopoly of failing. And it shongoti zvinengwa kufoira kwako iwe kune kusati kwambozikama. Kuna umwe mai vakataura kwandiri ndozvitaura here handishasi zvikanzi mudzimai matigere umu mai vandiri kuvamba kwest Africa mudzimai matigere umu murume wangu will never know zvandinoita. He will never. He has no way of finding out. Don't need to handle Siningua nokuti motion yangu yaonekwa azoro ndianokone machete siningua yangu ingesati yaonekwa ndizvo siningua ndinogona kuikama tozvaona mai vangu the husband will never know zvanoenda anyway, so
Communication means kurekerera. And when you forgive, you can communicate. Pokupedzisira, communication means speaking the same language. Hatidi kuti kutaura chindevere kana chishona, asi kuti tiri pamwe chete nezvatinotaura. We are singing from the same hymn with communication. So no, namwe yatava nayo ndokupesana iwe ndeyokuti our families isumudze we are not speaking the same language. There was a couple that came to see me some time ago. The man is from Nigeria. The wife is from Austria. They have 3 children. I was impressed by that family. While they were there in my office, the father would speak to the children in his language. The children responded. The mother would speak in her language, German. Also, they speak German. And the children would respond. This is a model family. Dio family got it. I don't know what I was doing in the church. That is one eye. So, no, Mosuno in the name, Manon, Koma, Kavas, Dona, Uganda, Avia, Plaja, Manon, anyway. So, another case, Sikana. And I get you shown out. And I see, that was invested only, and as we shown our chance. So, no, how can you be a family when you don't speak the same language? All right, that's Ubira much. That's Ubira much. Sika, cultural values, Noma, Mori, Zetu, Chile, Sika. But you cannot communicate Sika, Zechishona, Zechin, through English. It's only when you speak Devele and we speak Shona that you can appreciate our cultural values. Those values keep us together as a family. Those values help us to communicate. So, no, if we don't speak the same language, we also end up. Tinodera vananga tinavana vanzima ngatipafunge ipa. Ukaenda kusurgery, you're most likely to be attended by an Indian doctor. Ukapana Mosha, you go to court, you're most likely to be defended by an Indian lawyer. Mazina Aganesa, ukaenda kwa dentist, you're most likely to be attended by an Indian dental surgeon. Makabozifunza chinovaitisa kuti vaite zvose isu tichizikonwa chi culture. MuIndia anotaura kumwana language yavo. Saturday morning kuchikoro chelanguage. Keep to themselves. Family always comes first. Ati isusu takati isu sika dzedu taakuda chirungu. Chirungu chavarongo vacho vanokubvunza after a while kuti unogara kuno 40 years ago. Woti ndava British. Uya uti, by the way, where are you from? I am from Leicester. No. Originally. When you're 40 years, we almost damn British. They always remind you, you don't belong to us. 40 years from today, Russia was, you don't belong to us. No way indeed. Saka, communication always insists that let's speak the same language. What do you mean?